Bozora nditi. Apa ringa radigwa mvura rimwe racho. Ha? Mbogara. Say, say, guys, for the people. Boys, kudzoka. Tatopinda mukati chakachaya. Hakuna kumira mushe kuno uku. Then uko makutoona kuberiko kwane door frame yedu ziguru raiswa tasazvitina zvedu zvabva zvatopewa topewa. Rebecca bada kuno ara kubuda. Ona amai Mwari we ndoindawo here ini munyika yeZimbabwe. Saka iri door frame redu ndo raiswa apa, raiswa makuseni. Mukauya ukanzwa apa izwa inzwa inzwa test ya test unzwa. Handi mukuona kumusoro uko hakusati kwadii kwaisiwa zvinhu. Wouya kunoku chigumwe chiri kutoita ku ndatosvuka kureva kuti tarifidhira rose chi ivhu redu rakawanda mota yedu zvose ndapinda mukati door frame redu tidi door rinoti ngongongongongongo sezvataita kumusoro kuti resina kuekera asi ukanoka uku hauhwi ngengengenge kureva kuti radii rafidzwa zvakanaka wopinda muno idhoo rekuti unochipinda mukicheni futi uchibuda nekudii nekudii nezvistondido chipandri eh, shawa wobva waenda ko kutoilet. Saka uko muri kuona kumasure ukokoko eh, ndana sekuru betsotso vari kudii vakutovaka kuti pagoiswa mamwe madoor frame zvakare ikoko. Ibedroom iri ibedroom topinda munomu pachauya chikevhaudo chedu. Wo tambo idzi dzamava muchishandisa zuva rese ndedzei? Dzikushanda dzichimirira chii? Right, tambo tambo dzamuri kuona sister Shero idzi ndofunga munoona kuti nyangwe maseterwa adzaitwa ka ndekuti door frame rangu risamboene kakumuvha rikamuvha ndosaka muchindiona ndongodhonza side one kudai. Ndikaregedza rinobva ratomira paposition. Kana rarerekera futi kunongodhonza futi side rotomira riri paposition. Kana ndaisa chitape measure changu chiripi chitape measure tipe icho vanhu vachiona vanhu vafunga muri kuisa zvekufeja feja. Kana ndaisa measure yangu iyi sezvizvizvi andika yondiratidza kuti iri pasenda sezvizvi. Kana isiri pasenda ndopamunondoona ndingochuna pama ndingoona ndingochuna tambo dzangu idzodzi ndeindochuna kuti rimire paposition chaipo chaipo. Zvinhu izvi zvinova zvamusina kumbobvira maita kuGokwe. Izvozvozvo ndo panguva yamaitaura ndofunga ndezvekungochete zvinhu zvemukandidzanwa. Zvinhu vanhu vanofanira kuhwisisa kuti kune zvimwe zvezvinhu zvamusina kumboona patatiri kuGokwe nemhaka yekuti paya mudhuri wakatanga watombopera tichimirira kuti tiwane madoor frame uye basa raisazomira nekuti madoor frame hapana, saka akatanga zvekuzotopfekeregwa. Hwi rangu roperawo Jesu musiki wedenga Mwari wedu. Zvamukuona zvikuitika apa pa iyi mota yedu iri kuiswa mukati umu kuti dhoo redu ridini baba atani kuti dhoo redu risimbe sematauriro amamboita pamarova rova uku kuti tikadai tinohwa kuti hapasi kurira, todai munotohwa kuti pane patoine musiyano handiti? Riverside ndo ichazoda kuwedzerwa zvayo, asi mabricks mukuona mamwe tatoperwa kureva kuti haa chakakala, mamwe ari papapo, mamwe ari kuseri ukoko. Saka chasara ndechekuti isuwo tichinyanya kushanda nechi nesimba ndizvo ka Chokwadi. Saka handizvozvo hwi rangu rakugwadza.